panapa pakutongodiwa help. Muri yeZimbabwe ndatanga kusangana nenyaya iyi streets pendanga ndichingotenderera streets social media kuti ndimboona kuti ndichita ngwavhiridzo dzenyaya. So pakutenderera kwangu kwandaita ndasangana nenyaya ya Chimhamha iri kupisa. Chimhamha versus Rumbi. Kana mchiziva kuti pa YouTube panapa anozikana chinzi Rumbi Uncensored, that lady. So vane nyaya dzavo dzavangarumbonetsana kubva kumashure. I think maiona vanaona mavideos kwa Rumbi munokwanisa kunzwisisa nyaya ya Rumbi naChimhamha kunetsana kwese kwavaita. But this time around nyaya yasvika pane chimwe chikamu chekuti Chimhamha akuoffer 2000 rands kune munhu anokwanisa kupa address, anokwanisa kusenda address chaiyo yepanogara ni Rumbi. Because hanzi kwakuda kuendeswa ningirikini unongoza zvakauda umbodo sendwa pakuda umbosendwa masamoni kuti vange vachiningirira nyaya dzavo dzanga dziri kunedza dziya. But pandanzwa nyaya iyi inini zvangu ndosaka ndati pana pakudiwa help, pakudiwa vanhu vanogara vari padhuze naRumbi wacho. Mungomuudza kuti apa Rumbi hapachadi kuningirikina apa, hapachadi kuramba uchiningirina, pakuda kubvuma kupusa. You know sometimes unofanira kugara pasi kana zviri zvongoti inini apa ndakutokumbira regero ndikutaura zvangu ndidai nditini zvangu inini, because pane zvese zvazoitika pane kamwe kakuzoripota na futi kakubuda kakuitika panyaya idzodzo haisi nyaya yacho kungoperera kuningirikini chete. Ndopanda kuti kana pane vanhu vanenge vari padhuze hazvina zvazvinobva kutokumbira regero chaiko kuti ina apa ndakakanganisa. But I'm not saying kuti ndozvinofanira kuitika kana kuti ndikupindira panyaya yacho, but ndikutaura kuti issue yakaita seiyoyo yaitika kana kuti yasvikira mune munhu akaita kungenini, because nyaya yahombe iri kunyanyonesa panapa ndekudai. So ndakaitarisa these people, munhu wese ari kurwira kufightira in this struggle kuti vanhu vadonedze ZANU-PF handiti. But in the same struggle pane kamwe katsika kari kuzomboitika kune vanhu vakasiyana siyana kuti, like for example ndakamboona vamwe vachiuya panapa yo wazoisa audio raningi panapa watengwa, why is it iwo wazodai so uri kudingira. Saka nyaya yekuti yekungojaira kungopomedzerana kuti ningi mutengesi, ningatengwa, ningadai so, iyoyo ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa. For sure guys, munhu anourayiwa zvinourayisa munhu ngoti for example kuti munhu ningi mutengesi atengwa iye asina kana kuti pasina umbowo wakakwana mukunzwisa. Iyo nyaya munenge muchiita zvamakajaira kungoita zvezve ningakadaiso saka mutengesi muchingodedzera vanhu muchingodididi. Saka ivo zvinezvi mukasatotaura naRumbi wacho nguva itoripo, pane zvandaona zvangu zvanyorwa according to the screenshot randakupa iro rapo iro, Rumbi wacho munopedzera mamushaya pa YouTube pacho zvangu chose, kana kuti anenge akutozoya kutotangidza minoti anenge akutochinja zita, anenge akuya kunzi anipa baba, because yo nyaya yacho yakwidza makata pari kupisa. Majudges ndimi, I'm not here to judge kuti saka mozoti but you uri kudai so ndikutry kungokuexplainera nyaya iri panapa kuti pari kutodiwa kunzi munhu anengoziva kuti pamba paRumbi pacho ndi apa 2000 rand ya off kana Chimhamha titi pari kuoffer futi ma 100 rand pamunhu pakufamba pa waya kuti vanhu vaite sei vachienda vachinomhangarira account yake yacho yepa YouTube yaanoshandisa iyo chivhitivhiti chake. Pari kupisa. Ndosaka ndati kana pane munhu ane nhamba dzaRumbi ngambati ataura kuti Rumbi mbogara pasi dzokera padrawing board wonyatsoningirira zvinhu zvako zvakanaka, because sometimes hazvina zvazvinoshanda zvatoo zvinhu chatochiningirikini chatochidzidzo kuna vanhu vakawanda. Because ndotomboona kune vamwe vanhu vezvimwe zvivhitivhiti vanobuda panapa vachitituka ninga wakadai so wazodai chichichichi, but most of the times unongokula down ungoti but ona hapana pekuti ndinganingirwa chidai so. But kune vamwe vanhu kuti vanenge vaneta nezvinhu uramba chikonzi mutengezi muchichi ofichi panhu munenge muri mese mustruggle. Of course tinotadza kunzwisisana pama ideas, like unoona tikatarisa nyaya yakaitika pakudonha kwakaitika patriple C, kudonha kwayakaita kwekwe iko zvino zvivesa vari kuti tese tinogona kunge tine one ningirikini, but tiri kutadza kukwirirana pama ideas edu nemapolicies. Vamwe kuti isusu toramba tiri muparliament, hatidi kubva muparliament, vamwe kuti makatadza nei kubva muparliament muri vatengesi, you know, issues like that. Ndo imwe yenyaya inenge ichiitika, nyaya inenge ichipisa. Saka ndo yadzoka kune nyaya yaChimhamha naningirikini iyoyo. Pane kunongedzerana zvigunwe kwakaitika, pane kutaurwa kwemashoko kwakaitika. Rekedzai kunzwisei audio raChimhamha wacho, pane zvangachitaura da kuti munyatsonzwisisa muzvinzwire mega pamunhu sefodya. But ndisati ndakunzwisai audio racho raChimhamha achitaura izvozvo, ndoda kungogara ndakuzivisai kuti kana uchingori muSouth Africa usina work permit or study permit uchida kuregisterwa company, pane vanonzi education research ana mukoma Owen vanopedza masports vanokwanisa kuregistera company yako vokuvhurira FNB
business account wakutoita zvinhu zvako wakutora na business rako muSouth Africa zvakanaka chinongodiwa chete ipapo valid passport. Zvimwe zvese unozongoningirikira uri kwauri ikoko unongovasendera vakutokuitira. So kana uchida kuitira zvinhu zvakadaro, contact him on the numbers that are showing on the screen. Nhasi handisi pakupedza nguva, ndinoda kuti ndingokuzivisai ndingokunzwisai muzvinzwire mega pamunhu sefocha. Kune vamwe vanenge vachida kusenda maaudios vachitaurawo zvinhu zvakasiyana siyana about anything that is happening. Vamwe vanenge vachida kuripota kuno tasangana nedambudziko rakadai, kuno tasangana nechakadai. So ndichasiya namba dzepa Kulian TV panapa, mokwanisa kusenda maaudios. Zvamanje manje sarai makateerera munzwe zviri kutaura Chimhamha, mozondudzawo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyo in the comment section. Chimhamha, I'm so fed up. The misinformation, disinformation, propaganda. ZANU-PF has been feeding people wrong information for many, many decades now. Angoda kutaura chakati kuti uyo mutengesi munhu odimburwa musoro wokwadzo. We are in the 20th century now. Social media ndiyo inotonga baba. We need evidence. You just come and don't imitate voice ra Comrade Knox woti anzi ndarowa Chimhamha ndiye andiita kuti usateedzere geza ita Chimhamha. You guys are too playful. Rumbi akanditaura zvisina basa rese inini on YouTube. I'm offering 2,000 rands to anyone who comes up ne address yake. Attorney wangu needs to send a summons na sheriff. We are fighting propaganda. You must have evidence. Not zvekungouya wongoti ningi. You must have evidence. And zvinoti akuripota ma-accounts, ma-YouTube account evanhu vanotaura zvinhu zvisina basa. Taura zvinhu zvekunyepa. Taura zvinhu zvekunyepa uchitaura hapana unokuchallenja. This time around it's game on. Let's go.